Ambayo gaiti vedare Pamutemo chichingani katanga munyika waita kumbira vana baba tuchire paviri tuchire zogorera zvakare ndipenya zvotwara makotora pamusoro changu vakomana ava vakatema munda zvisiri pamutemo. Shure kwatanyora tsamba kulenzi kuti tine sango huni dzaparara kuda kuti muye muone. Vasati vauya vekulenzi vakomana vakafanira vaenda kunotema nzvimbo. Ndopatikazotuma vakomana vangu handina komiti yangu ndinayo munomu kuti endai muona kuti vari kutema ndivanani. Ndipo vakasvika kuona vakomana ava vari vatatu. Saka tikati mangwana kuseni itai kuti vauye padare. Umwe noumwe anouya nomubereki wake. Vakauya ava vakomana tawanda chitemere naye titemere havana kuuya nababa wavo. Umwe wacho akauya nababa wake kana kahama. Saka tikataura nyaya iyi yakabvuma uchikoka mumwe wacho. Zvino ava tawanda akabva ati inini hazviite kuti ndiite sei ndisiye ipapo kana vakazouya kupega zvavo ini handisi kuzosiya ipapo. Pamwe ndoti pandasarudza pasina matombo ipapo. Nino wake zvakare uyu Ebeti akati haiwa inini pandatema ipapo wenini ndipapo kana vakazopega zvavo hazvinei ndopandinoda ipapo. Kunyange kana pakazopiwa munhu pandoda munhu kana anopfuti ndiEbeti uyu. Iye akati hazviite vese vabvati kwakomana muita zvehasha inga mumwe yacho ukatamuti aiwa excuse chibva hapo. Ivo vanhu vakaramba vachiita nhako zvokuti nyaya yedu iri kulenzi zvokuti aifanira kuuya ndingilendoofisa wacho musi Friday. Handimaza asabu tawanda tipeitizwe minda yatakanotema minda yakagwewa 2 years dzapfuura muchitepo ichipiwa vana vemuchitepo. Zvakaitika nezvekuti aiva sabhuku aiva chairman panguva iyoyo vamwe vari vaichaenda sekretari anga ari jealous yobu. Ndo vanhu vatakafamba navo tichiona masango takasiya tapega tichitoonesana kuti yadhi yedu isusu kana iri village redu riri kuperera apa mutori nemastandard mamwe ari mushuru. Saka takasiya tapega apa tachonzi mufanira kunogara ipapo. Inini pakapiwa vanhu minda ndanga ndisipo ndikatozopiwa kakadhi kenhamba yepanga pari pemunda wangu anonzi chamunorwa chapumanei iyeyo ndiye akandipa kakadhi kakadhi kako kakanzi namba 7 kubvumira kutaura kunyepa ndatichaureza gara pakati pasafu ndiye akandipa kakadhi kako. Ndobva ndatofamba inde munda tasikatoziva kuti yakamira sei ndakuti munda wako uri ipapo. Saka patikazwa kuti minda yeiye yakubuda isikangobudawo tiri 5 inini ngomira iwe sabu pachitepo kana tasvika pachitepo sango ratavanhu pachioneka pachioneka pamusoro pana hungu changu. Ngomira ukasunga here munhu andikati usungewe ndofa tesi waswera zvakanaka tisati aita zvandikataura ita kuti uye pasango pachioniko paya pagadziswe nezvapacheko panhu paya pachioniko paya opposite chindunduma padenga ita kuti uchete pani pagozi nyaya dzakundinetsa kudarira zvikuitika ipapo. Okay, ndi mudari ndichazokubata ndapedza. Ina handiite zvekuudza andiwanza munhu anafonera unomuziva ndoelenzera ndakuudza zvekuita kuti mimi hamungachengeka sango rangu nezuva rinoita. Machairman anosaradzwa nemakansera kumaresettlement but kana vakuenda kuinduction vanoenda kuinduction kwamanga kuzvinzwa
takataura kuna minisa Juraimo chidaita chinja taita chikaranga chetu kuti dzore masabhuku edu akudhara vanoziva tsika dzedu ndo zvatoda kuedza kuita zvinzi unoziva here kana chitaura nyaya yelenzi kuti chairman anenge achinzi chairman welenzi padistrict ndiani kunzai pindura mbunzo uyo atiwa pano nyaya yataurwa nouyu zvikanzi kwete wanzwa zvaataurwa ndati unoziva anonzi chairman welenzi zvavamwe vanoziva ndimamaaelenzi chief ukaenda kwafushu ndifushu unomushungudzire ndikuudze zvamuta amai chaenda kuuni vari chairman nguva yavakataura vachiti mambo tatine sango raida kuti shevu noti vana vano zvavari kuchema vana vadiki vari kundida kuti tifambe navo zvakanaka ndikabva ndaziva ndikati paoda kupinda pasi pani pawa inga zvadi kutaura zvese zvinozviziva akakupa simba rokutema ndiani hapana munhu akatipa simba rokutema simba rakuti zvazvakutaurwa zveminda yedu yatinyena patema dzatakataka uyu kandiwa ndikupa simba wanza zvandataura naye ndiwa ndikuudza kuti enda ucheka hatina kutema zvemazvi pindura bvunzo ndati akakupa simba rokutema ndiani iwe akakupa simba rokutema ndiani inini akasimba rokutema bhana kuti mina nandakapiwa murape akakupa ndiani chaimina ngari ndakuudza kuti zviri rongo asi wanza zvandataura zviri straight wazviona here ndikupindura bhisako kuti nyatsotaura newe straight wazvinzwa komakadi kuya kutaura neni zviri kana kuya nasabhuwe kuti mambo tine sango rakatira tinetsa nekuti vanhu varikupedza kutema huni ndakamboita zvirinyori pindure ndokumbira mukutaura zvakaitika pasango ere ndurekuti komiti yaida kutopega patsva rakapera paikapega komiti yakasarudza minda takanonga zvivava ndatiwe pindura mubvunzo zvinoshanda here zvamukaita ashanda sezi ndozvandiwanza zvandikutaura zvinoshanda wazvo iwe changamira pamusoro nyaya iyi ndingangoti takazvironga sevillage ndokuti zvachiti regai tichipinda muvillage tichitaurira vabereki pese tichitaurira vabereki kuti vabereki ndo nyaya iripo tati isusu paimba pastandi imwe neimwe mutipowo mwana 1 vaitewa tiwana kunoda kuenda uku tichitira kuti isusu tikorekte mari kuti tikwanise kufamba kuti ndinobatana na DA. Unoziva ndoda kutaura usati waenda nokuti hamsi kuziva. Unoziva kuti pakaita sango rinenge riri apa 10% inobva vanhu vavanobva, imwe 10% inobva vanhu kwavanobva, imwe 10% kudzamara vanhu vakwana. Hazvinzi ndizvo zvokuchitepo. Papo ndati unozviziva here? Ndoziva. Asi ndakaenda nemberi kuti uri hamsi kuziva. Ndinoda kutaura zvinhu kuti unozive chete. Hakuna anosvika kudai. Sabu wendo gara pasino komiti yaona iri komiti ya iri mune simudza komiti yekuna yekuna kudzezo kuti yekuna nana unoziva here mugano wamuinawo nezvomanyaka chandakatanga tokubatsira ndechekuti ndafonera welenzi but kuti ndizokufonera ini zvinonetsa welenzi ndiri kufungidzira kuti pandicataura naye akauya munofanira kupa nemadhimakesheni ekuziva kuti zvomanyaka inopera ponoti panokwana mahectors mangani manzwaka kuitwa zvakanaka zvepamutemo zviitwa through some taura chisoro changu zvamutaura zviri kukulenzi wacho ndofa wacho takatombomushedza akatouya kuona sango racho akatotishuwa masango yaparara saka tichazokupai zuva rokuti touya ikoko tozopega but isitakuudza kuti auye ndizvozvo tiri pamwe chete. Imi akomana imi muri tu makatemerei kutema vanga taita inyaya yekuti minda yatakapera ndati makatemerei basi kutema kwamaita makatadza tuwida makazvitiri mumakore mangani mukubereko kwawaita kwese munhu wabereko kusvika kwaita kwaitei une chii nezvauna kwewe baba wakwako kwewe munda wenyu baba wakapira kurimi topedza tichitokumbira
Taura mashuka utara manyika munda wavo havasi kupedza sumuka utaurire sumuka kwasumuka munda wavo havasi kupedza uyezve mashuka utaura zve 27 years manyika avatorwa kurikwa ndiri 96 36 years ndiye sekretary wangu iye 37 years. wewe unapokwambia utaurire wati munda wako wakupera aine kupera kostokwana kana izvo zvimatenda unoona pakarimwa netractor takatotadza kutoshaya pamwe ya zvino zvakanaka kuitema kwamukaita ikoko kusina akakupa ipo kutenga unobhadhara mbudzi mbiri $60 uzvinzwa hakuna munhu anotonga nopasi kuti tiri kuzvinzwa here achauya ndofa kana ndato iwe haumanikidze kuitiswa uzvinzwa ndofara kutoya ndiri vanhu vandichauva vachauya navo ende kana makutora vana kana pakanzi mukutora vana 5 tarisa vana vanonzwa tarisa vana vanorima vekwasi uchitaura chi chokwadi ndini ndiri kutaura watenda chitaura zvakanaka aiita kuti tese tisungu zvinoti kana tikati tikumirira aiwa takumirira sekutaura kwamaita kana ndikanonoka mukaona anonoka iwe chairman ndondifonera kuti mango zvanonoka zvaita zvakanaka shangakuti panga paka ipapo vanhu vaida kupanana pachavo vaingoti ndati mbudzi dzangu dziriko dzatataura ini zvakaoma ini ndiri kudzida musi wa24 ndati ngazwe musi wa24 wanzwa zviri nani ndofa wachanomira kuuya svika 20 mbudzi dzangu dzauya ngazwe musi wa24 mbudzi dzangu inosaina